Makadiko masawira. Nguva yareba ndisina kumbouya pano paYouTube kuzoisa mavhidhiyo nenyaya yekuti basa rinowanda uye TikTok iri nyore kuisa mavhidhiyo. Aiwa, save vaisanzvanza kumativi mana enyika kwose kwamuri, mitipo yese yeZimbabwe. Mazano ndakutyaka kudana mazita emutupu nokuti pane vaunosiya kunze. Nokudaro ndati ndimbouya tiite hurukuro yematare. Ndakamboita mamwe mavhidhiyo akati wandei, asi ndinoda kupindura mubvunzo unogara uchibvunzwa nevazhinji kuti chii chinonzi matare. Matare itsika nemagariro edu echivanhu. Ndo chinamato chedu isu vanhu vatema chaivako kare, zvizhinji zvisati zvavako zvino. Matare haasi makwenzi, mishonga, urombwa, mweya yakaipa. Varungu vasati vauya taiva nemanamatiro edu ataiita seZimbabwe. Manamatiro ataiita awa aisanganisira kuyanana nevadzimu vedu nokufamba navo. Zvino pakazoya vazungu, zvese zvakashanduka kuburikidza nokuti zvinhu zvaiyera zvakaparadzwa, nzvimbo dzaiyera dzimwe dzakavharirwa vanhu panze kuti vasasvika. Varungu vakauya nezvakawanda zvakatitorera zvedu. I think let me explain more panyaya iyoyo. Nyaya yekuti yecolonialism inoplay a big role muupenyu hwedu, nokuti vane mastrategies avakashandisa ekuti bvisa simba redu nokuti bvisa pane zvedu. Takatora vhu tikati nyika yava maoko evanhu vatema, asi tasara nemental colonization yekuti zvinonetsa kuti mwana weZimbabwe asvike pakugamuchira kuti matare chinhu chakanaka chakachena chekutoti ndo lifestyle yedu, ndo mararamiro edu. Hazvinei nokuti une mudzimu kana kuti hauna mudzimu. Matare haana kuitirwa vanhu vane zvipo chete zvematare. Matare akaitirwa, matare haana kuitwa, matare ndisu, ndo panoti isusu. Dare rinotangira pana baba namai vakatibereka, ndo midzimu yokutanga. Vari vapenyu vachitofamba midzimu iyoyiya. Ndosaka zvichinzi kana vakakutsamwira zvinhu hazvikufambiri, nokuti itori midzimu yakasika iwe, yakaita kuti uvepo. Saka ndo panotangira kuti dare kuremekedza vabereki ivavo, kuvachengeta, kuvarangarira, kugovana navo pazvidongo nezvizhinji zvaunowana. Zvino vaendawo kunyika dzimu vanorangarirwa kuburikidza nekukanda fembo pasi nokukurukura navo. Kukanda fembo pasi hakungomirirwe kunzi munhu anokanda fembo pasi munhu anotekaidza matare, munhu ane mudzimu. Kukanda fembo pasi tichitaura rematare inzira yedu yekukomuniketa nemidzimu yedu, whether tinosvikirwa kana kuti hazvitisvikirwe. Ndodawo kupa jekesa kuti hope dzinouya dzinogona kuturuka sechipo. Kune vamwe vanhu vanongova nezvipo zvekurota nokuti zviri mudzinza mavo. Kune vamwe vanhu vane zvipo zvekungova mahealers, not necessarily mahealers anobata matare, but ekungozvirapa so kungoziva kuti zvandiri kunzwa izvi ndikamwa chakati ndinopora, nokuti mudzinza munenge mune urapi, chipo cheurapi. Kune vane zvipo zvemaoko vasitori namudzimu. Saka zvese izvozvo zvipo zvinounzwa nekukonekta nezvatiri
kana tisiri vanhu vechivanhu, kana tazveti isusu tatendeuka, tiri kuti tafuratira vakatibereka ivavo, kutangira pana baba namai kusvikira kunana madzisekuru, vana mbuya vakaenda kare, tavafuratira, taakuzviitira zvedu. Zvakafanana nokudhiga marutsi emuti, toti muti iwoyo ngauchirarama nokusingaperi. Saka upenyu hwedu hunopapamara, hunenge husiri panzvimbo kana tisingatauri nevari kumhepo, tisingaremekedzi vabereki, tisingambowaniwo mukana wekumbotora chikari tichidira pasi, tichitendawo zvakanaka zvatinenge tawana, tisingachemeri vadzimu vari kumhepo vachitisvitsira kuna Musikavanhu. Tinonamata muchivanhu, asi tinonamata nenzira isiri yatakapiwa nevazungu, yekuti vadzimu yava mweya yakaipa. Vazungu ndinoshanda navo zvakanyanya, basa randinoita rakawanda. Vazungu vakauya zvavo nebhaibheri, vakauya zvavo nechiKristu, asi vazungu vanoita matare. Vanotidana kudzimba dzavo tichichenura, nekumabhizinesi kwavo tichipisa makwenzi tichigadzira. Vamwe mapasta, ndakavingwa napasta akabva kuGermany, svondo rakapfuura mudare raSave. Kati Save, ndanetseka nekuti zvekuparidza izvi nezvese zvandinoita ndezvemudzinza, ibhizinesi remudzinza. Saka we have to highlight kuti the most important reason why varungu vakauya, vanga vasingauyi kuzotiponesa. Africa yanga isinganidi ruponeso. Africa is the cradle of mankind according to them. Yanga isingatombofanirwi kunge ichinidha muponesi murungu ane vhudzi refu. Picture iyo yainonzi yaJesu itu yecolonialism, yekuratidza kuti varungu ndo hama dzaJesu, kureva kuti murungu anonzi boss nemunhu asingamushandiri, madam, say. That mindset yekuti unoti say kumurungu, unoti madam kumurungu, usingashandiri, there is no reason yekuti umuti say, zvinongouya zvega naturally. Inyaya yekuti pfungwa dzedu menda colonization ichiri pabasa. Ndozvona patinoita maworkshops edu emadzimai, pakauya varungu, vanhu vanomanya-manya, vagovapa mvura, vagovapa pokugara, vagovasira pavo pokugara, automatically vanhu ivavo vakutopiwa chiremerera. Vamwe vacho vanenge vauya kuworkshop vari kutosanganawo negender based violence sezvakangoita mamwe madzimai evatema, asi vanhu vanozviisa pasi, vopa varungu chigaro chepamusoro. Saka tine rwendo sevanhu vatema, rwendo rwokuchenura mafungiro edu ekufunga kuti kufemba bute kudai zvakaipa, huroyi. Hatirambi kuti huroyi huriko, pose pane chiedza rima rinofamba. Asi munhu wose akaberekwa kuZimbabwe ane vadzimu, vadzimu vanoda hurukuro naye. Asi zvewazogamuchira chipo chekuti une matare, chinhu chisingarapiki, chinhu chisingabvisiki. Tinozviziva kuti kumapostori uku munoenda muchinoti zviri pandiri handizvidi, tinoda kuzvibvisa. Asi chokwadi chaicho ndechekuti, ndichitarisa nehwangu rwendo, inini ndaitova mukuru muchechi, asi ndakaita nguva yekuzviramba, ndikatsanya, ndikaita 21 days fasting nevamwe vafundisi, ndikaenda kumakomo, ndikadini, upenyu hwaitowedzera kuoma nekuti ndanga ndisina kugamuchira dare. Saka kana une dare revakuru, une chivanhu chiri pauri, kwete chekuudzwa nevanhu. Vanhu vakawanda vanogara vachingoda kungogara vachingodhipenda nokuudzwa kuti une mudzimu. Pane maexperiences anouya
anodudza kuti pauri pane dare rematateguru. Maexperiences iwayo angasangana nokusunga kweupenyu, angasanganazve nekuroteswa, angasanganazve nekuzimbwa. Kana tichiti kuzimbwa, kungoziva kuti panapa pafamba mhepo yakaipa, kungoziva kuti nhasi uchimuka zuva ranhasi kune zviri kuuya, kunzwa mweya wedoro pasina kana doro kutoti naini ndiri kunzwa mweya wedoro riri kusvinwa, kunzwa mweya webuteiri, kutemwa nemusoro, urwere, ndakarwara ndikaitwa masejari, ndaita one health issue after the other. Umwe doctor akauya akati gastritis, umwe doctor akauya akati lung infection, umwe doctor akauya akati cyst ngatiri operate, umwe doctor akauya akati patakati operate takatocreata maacids mumuviri, umwe doctor, umwe nomumwe aiuya nezvake, kusvikira ndazosvika padonzvo redambudziko. Taiwa, pana tateguru vakagara pandiri. Zvakamborambika, asi pane paunozosvika pakushayiwa option. Saka haudi kutenderedza upenyu hwako nekuti iwe uri kuramba kugamuchira dare revanhu vakuru. Chivanhu includes kudya chikafu chedu chechivanhu. Chikafu chedu chechivanhu ndo chinoti reminder zvipo zvandamboreva zviya, ndo chinovhurawo ziso remweya, ndo chinotisimudza mukutekaidza matare. Saka haudi kugara uchidya zvikafu zvechirungu zvoga. Utano hwedu isu sevana veZimbabwe hunosimba. Tine ma-immune systems akasimba, but they don't just exist. Tinoshandira bhonzo redu rakasimba reZimbabwe iroro ne-our resilience. Our resilient spirit comes from the food iri mukati. Chechirungu chinongouya zvacho, ndechida kuita mavhidhiyo yanishona kuti tinzi maZimbabweans vanhu vakasinga, vanopinda pakaoma vachibuda, kuti ziso remweya rivhurike tizive chakanaka nechakaipa pandaramo dzedu. Kudya chikafu chinomutsiridza DNA yedu, inonzi DNA awakening nevarungu. Vane mazita avanopa matare, vane mazita avanopa kuburikidza nekugovana kwavaitwa navo ruzivo nemadzitateguru edu pamusoro pematare. Saka chinonzi matare hakusi kungosvikirwa chete. Chinonzi matare is our lifestyle. Kuremekedza being Zimbabwean, kureva kuti kana ndiri samusha ndoziva kuti ndiri muchengetedzi wemhuri yangu, ndinoshanda ndichinovhima, ndobata mhuka ndouya nayo mumusha, yourawa yodliwa nemhuri, baba vopakurirwa sadza vachiremekedzwawo mumba semunhukadzi wechivanhu, tichiremekedza varume vedu, tichidzorera chivanhu panzvimbo. Chirungu chiriko chakauya, zvekuti shiri yakabvuta rekeni zvakauya zviriko, asi isusu tikadzokera patsika dzedu dzekuti baba vobata ravo basa mumba, mai vomira pachigaro chavo. Mai havatongi baba, mai is a wisdom tengira baba. Baba havatsiurwi pamberi pevanhu, vanopindwa navo mimba yemukati. Making hamunoona madzishaya, munhu anenge achitonga dare rose iroro mudzimai, asi unoritonga through wisdom yekupa advice kumurume. So some women wonder sei varume vavo vasiri kuona zvinhu maonero avanozviita. Wakauya kuzova the divine feminine. Divine feminine machemberi, divine feminine machemberi. Machembere ndiwo ane ruzivo kwekuti dzimba dzinogarwa sei, ndiwo ane wisdom yekumira nevarume vavo vachisimbisa matare, vachikurudzira musha kukura kwawo. Baba dai tavaka, dai tadai, zvotoitika. Ndimai vauya neruzivo irworwo, baba vosimbisa murufaro, murudo. Zvino nyika yanhasi haidi kutevedzera chivanhu, inoda zvakanaka, inoda good life, asi kugara muchivanhu vanhu havadi. Kuva mai vanozviremekedza, kuva munhu anokwana pose. Tinotodlawo masuchi isu vanasavi,
tinotopinda muma5 star hotels, tinotogarawo mumaluxury nedzimwe dzenguva. Asi hakusiko kwatinoramba takagara, tinodzoka mumisha torangarira kuziva kuti tiri madzimai akaroorwa anofanirwa kuremekedza murume. Matauriro emukadzi wemunhu nevamwe vanhurume akasiyana nematauriro anoita munhu asina murume. Uyezve kunyange ndisina murume hazvirevi kuti ndinoenderana chero zvandaita. Madzibaba kare chihure chaitotyisa, murume aitoti akahura anotoonekwa nekunorara kune imwe imba achizvigeza ariko kusvika adzoka kumudzimai. Zvino vanhasi vanongonorara kugirlfriend vodzoka mumba, vouya zvavo vosangana nemuchemberi vosvibisa musha. Musha hauchagarike yava nyonga nyonga, yava hondo yega. Tinoda kudzosera chivanhu panzvimbo. Zvino mubvunzo wekuti matare chii? Matare anosanganisira tsika nemagariro. Zvinokondoenda uko, ndiri kuda kukurukura neavo vanorarama mumatare, vatekaidzi vematare, vanosvikirwa nemidzimu, vakagarwa nemachemberi, vane mashavi. Kuti dzimwe nguva munhu ane shavi rokuvhima, dzimwe nguva munhu ane shavi rebveni rekutora zvaasina kupiwa rishavi, dzimwe nguva munhu ane shavi remumvura, mashavi akawanda. Dzimwe nguva munhu ane shavi rokuroya asi rekuroya isu hatifambi naro mumatare akachena. Kumatare kune chiedza, kune rima. Saka ndosaka muchiona ndichigara ndichiti vanhu musagara makabata fembo rehondo. Fembo rehondo rinoshandiswa kurima, ndiro ravanonyanya kufamba naro. Tinosumudza fembo rehondo mumadzidzo makuru ekutoona kutoti ini ndikasatomira ndatofa. Ndo patinosumudza bute rehondo nebakatwa kubata matare ehondo. Taona kuti izvi zvinouraya kana kuparadza upenyu hwangu kana kundisungira uvhimi hwangu. Mumatare mune zvinhu zviviri izvozvo tinoda kuzvingwarira. Ndakambotaura pane imwe nzvimbo ndichiti back to sender harisi dare rakachena mukufamba nechiedza. Uroyi hwakawandira nokuti vamwe vanhu vamunoti tiri kuitira back to sender, dzimwe nguva manyeperwa kuti mai ndo vari kukuroyai. Mobata dare moti tiri kuda kuvadzorera zvinhu zvavo, mai vaya vari innocent, yava ngozi mukati memusha. Saka dare reback to sender ina ndiri kurudziri, dare rakachena. When we walk with the light, we focus on healing, we focus on self-development, we focus on developing musha wese. Midzimu ichidzoka mumisha yakadzokera rakanaka, haina kudzokera kuti ndoda kurwisa vanhu vose. Inorwa nevanorwisana nesu zvakanyanya ichitichengetedza. Basa redu kutsvaka kugara muwisdom yemadzitateguru, kutsvaka kurapika panyama. Inini ndakarapwa complete, ndambotaura zvirwere zvakawanda wanda zvandakadiagnoswa nazvo, but I live a healthy lifestyle. Ndinongoenda kuma regular checkups ekungonotiwo because ndinenge ndine madebts iwayo, asi ndichisvika mablood test everything zvinotaridza kuti handina chirwere chiri panyama yangu. Nekuda kwei ndakagamuchira dare ravo, ndikapinda through a healing journey yemaherbs yavakandipa, ndikarapika. Gati iyoyo ikarapika. Saka tinoda kugamuchira rakanaka rauya nevadzimu, tofamba naro. Kana ndagamuchira mudzimu, handifanirwi kutyisa vamwe vari mumusha. Ndinofanira kutova inini wisdom tank, ndinofanira kunge kuva go to person wemumusha, kuti zvadzudza zvatambudza ndisati handiti vaimbonditsvinyira, nokuti rwendo rwamatare runorwadza. Pekutanga apa unotombonzi muroyi. Takasangana nazvo zvekunzi musatanist muroyi, because ini ndinotaura very boldly against Chikristu. Ndinotaura very boldly because we have been given a patriarchal Jesus
Jesus wacho anongoda zvake wega, asingatarisiwo kuti ndine vanhu vakandibereka. Kuti munhu arota baba vake vakafa wonzi mweya yetsvina, let's rebuke in the name of Jesus. Hazviko. Isusu tinotenda kuti nehanda ndo dzimu guru renyika, asi hatina kumboti maEgyptians uyai mukumbirire kuna nehanda. Saka we need to embrace our own. Tinofanira kubata hari yedu yenyika, kutekaidza matare edu, kudzosera zvaiveko kare zviri kudzosera Zimbabwe panzvimbo. Zimbabwe iri kubatanidza mapieces of the puzzle to come back, to bring that hari together. That's why muchiona matare asumuka nesimba. Saka isu sevatekaidzi vematare ngatifambe nechiedza. Kufamba nechiedza, kubata matare ekukumbirira isu nemusha. Ndosaka madzudzo achiwanda kune munhu anotekaidza matare asvikirwa nemudzimu, nokuti ari kurwa nehondo kwete yake chete asi yedzinza rose. Hondo dzacho dzinouya dzinenge dziripo pakuhighlighta generational trauma, madzodzo akasiyiwa nemadzitateguru aripo. Iwe basa rako uri mupenyu kutekaidza kurwa nehondo idzodzo, kurapa musha kuti musha udzokedzane. Mudzimu hauvingiwe uri one. Saka neuro dzedu nematekaidziro edu neminamato yatinozosvitsirirwa navakuru kuna musika vanhu ngazvive zviri kuzvinamatira pachako nekunamatira dzinza rose kuti risunungurwe. Madoro tichibika, ngatibikire madoro kuti mudzimu usimudzire musha. Kana mudzimu warwira mwere yawakagara, ukarwira musha wose, ukasunungura hondo, nenyika yeZimbabwe yasunungurwa, neikonomi yedu inodzokedzana, tichitekaidza dare rechiedza. Variko vane zvipo ava vekurima, vanoti chero chawada, ukati ndiri kuda kuuraya nhingi, huya tiuraye. Ukati ndiri kuda kutora murume womunhu, huya tigadzire. Hakuna dare rikutora murume richigadzirirwa munhu kuti muri michembere yokumvura, ngatigadzirei mutore murume womunhu. Hakuna matare anotendera kuputsa imba kuchemedza mumwe mukadzi, hakuna. Saka kana uri muchembere, uri single, uchitekaidza matare, uchifemba fembo ravakuru, zviremekedze enough kuziva kuti vakuru vari kuseri kwauri vane zvavakavinga panyika zvisiri kutora varume vevanhu. Tinoda kungwarira zvinhu zvinoba zvipo zvedu nokutidzorera mumashure kana tiri vagaro. Chihure chinosvibisa mutumbi wakagara vakuru. Chihure hatichirambidzi vanhu kuti regai, tinongodzidzisa chokwadi. Kuti uve nefull experience yekuti unyatsokuwana makope akadzika, uone hondo dziri kukuvinga dzisati dzasvika, uwane simba rekurwa nehondo dzemumusha. Chihure chinoda kusudurudzwa, chinosvibisa matare evakuru. Kuti iwe uri kunguva wobata magona mombe, mafuko evakuru, kunosvibisa simba redare. Kana watodaro, zvinotoda kuchenurwa, wobata makuku, ogeza nemukaka, dziyo dzochenurwa nefembo, dzopwititidzwa mumakwenzi echenuro, kusvika vauya kumakope vadudza kuti aiwa dare rajeka, wodzokera kunotekaidza zvakare. Matare anoda kuva nemwoyo wakanaka. Utsinye hatihukurudziri mumatare. Utsinye hwekubata matare ekukuvadza vamwe. Utsinye hwekutora murume wemunhu orara mumba mune mafuko evakuru, uchizviti mutekaidza asi uchiputsa dzimba dzevamwe. Misha inofanirwa kumira panzvimbo. Kana vanhu vachiita madzidzi mudzimba dzavo, ndo basa rehama nana tete kutsiura vazukuru, ndo basa recounseling services kunobvunzira kochanetsa mukati memusha medu chii, charwisa imba yedu chii.
Saka unoda kuzvidzorera panzvimbo kuburikidza nekushanda zvinhu zvinokanganisa matare, kutaura. Vamwe venyu munotaurisa makuhwa, kutsondora vamwe. Panoungana vanhu paya, munhu haana respect nenhekwe dzevamwe. Kunobata, oi, nhekwe yenyu ndaiwana pandandakagara. Hungwe, nhekwe yenyu iri pano iyi. Ndokumbira worega kubata muridzi wouya wozvitorera nhekwe yake. Kungotsika mafuko evamwe, kungobata mafuko evamwe. Zvinhu zvinopedza nokusveta simba rematare. Rimwe basa guru ratinaro kupfupira matare mumasango, kumvura, kupisa makwenzi tichitaurira, kukumbirira mangwanani. Nguva dzekukumbirira matare 3 am kusvika 6 am. Kana riri dare rehondo 12 midnight. Kana tichikumbirira tinotanga nemachembere. Mutekaidzo wese wedha wakagarwa nehumbarume, tinotanga nemachembere. Tichingomuka tinotanga nemachembere. Machembere ndo jengambereko ndo rakanyanya kurwira kuhondo dzinotisanganisa, nokuti dzimwe nguva mumusha makarombwa. Jengambereko rinorwa richishandisa simba re9 months. Totanga nemachembere, toenda kune veropa, toenda kuvashavi, toenda kumadzviti, tichikumbirira vhumbamiro. Dzimwe nguva tinomukawo, dare rinotokuudza rega. Umwe musi unomuka kuseni, ugoridza mbira, ugofemba, ugoshayiwa manzwi ekutaura. Kushayikwa kwemanzwi okutaura ikoko inyaya yekuti vane zvavari kuda kuturutsa ivo. Hatingoendi mudare kungonotaura, tinoenda mudare kunonzwawo zviri kubva kunyika dzimo. Saka unoda kuva munhu anokwanisa kuteerera, unoda kuva munhu anokwanisa kufambirana nevibration yedzimo. Pamwe pacho tinongoridza mbira tigofemba takanyarara, tichioneswa, tichiudzwa zvokuita muzuva riri kutevera, tichiudzwa vashavi vachiuyawo vachitaura kuti nhasi ukafamba nepapapa zvinofamba. Ndosaka chiti mugarwi wese anofanira kuva nejenau raanonyora zvinobuda mudare. Nokuti nyangwe takumbirira takanda fembo pasi, tinogarawo panzvimbo patanga tichikumbirira ipapo, tochitanga kunyora pasi zvabuda mudare. Marayirwa avanotipa, havangopi marayirwa ekungoti geza nemakwenzi chete, vanopawo marayirwa ekuti unorarama sei, unofamba sei, nekutoti izvi zvauri kuita hazvishandi, zama izvi nezvizvi musukuru. Vanotaura kumakope ikoko. Saka tinoda kufambidzana nematateguru nenzira yakanaka. Kana tichienda kumasango, munhu wese ane kodzero dzokupinda mumasango, muninga, kumvura. Asi dare iroro rinokumbirirwa tisati tasumuka, kuti tirege kunoheredzwa nemvura. Tasvika kumvura toremekedza. Hazvirevi kuti kumvura kunoendwa nevemadziva chete. Kumvura mugarwi wese anofanirwa kuenda kuno, kuti mvura ichenuro yakasimba. Ndiko zvekwatinowacha mafuko edu. Ndokunge vadudza vega kuti nguva yekuwacha mafuko yakwana. Kumvura ndiko kwatinochenura mafuko, ndiko kwatinozvichenura nesu, ndiko kwatinokumbirirawo rakanaka. Hazvirevi kuti unofanira kunge uchingova munhu wemadziva chete kuti unzi waenda kumvura. Kunyangwe usina vashavi vekumvura, tinoenda kumvura kunochenurwa, kuzvichenura mutumbi, mhepo dzatinosangana nadzo mukufamba nevanhu, mhepo dzinosumukawo tiri mumatare. Mvura inochenura. Hazvirevi tinofanira kungoenda nasahwira chete, unoenda uri wega. Kana wafambira dare rekuzvichenura uri wega, hauna chaungaona. Panozonetsa ndepekuti iwe waakuda kuita zvemadziva, dare racho harisati ragadzirwa, waakutaura zvimwe zvinhu, waakuita zvimwe zvinhu, mhepo dziya dzekumvura dzouya akadziona aika hatina ukama, nguva haisati yakwana yeukama. Ipapo panokanganisa. Dare rekumvura rinenge chida ragadzirwa, asi kumvura kunoendwa nemunhu wese. Tinotakurawo mvura dzenzvimbo dzinoera tichiuya nadzo mudare, dzinotibatsira kumwa, kusimbisa mutumbi,
nekugesawo. Dzimwe nguva patinogeza nemakwenzi edu ndomvura dzatinotsvatikawo mumakwenzi imomo kuti tisimbiswe mumatare. Kurarama mumatare kunoda kuzvidzora, kugadzirisa hunhu, kuziva nekuremekedza. Kana tichinda kumasango, tinoita sei tasvika musango? Kana tasvika musango, chekutanga tiri musango, tinogara pasi, tofemba, tonyarara kuti 0. Totora 10 minutes, 15 minutes, tiripo, tichifemba takanyarara. Dzimwe nguva unotonzwa shiri dzichigamuchira. Titigamuchirei? Patateguru haauya ari vanhu vanofamba. Zvinozodarowo panguva inoteverawo. Dzimwe nguva unotoona iri vision kuti una munhu achitouya kwauri kana kudini, zvinosiyana nematare nelevel kuti wava papi. Asi kumasango tinogara pasi, tombofemba tisati tangomhanya kuenda pasi pemuti. Tinofambawo musango, tosumuka, tafemba takanyarara, tichifemba zvine simba, tichiita deep breathe in, deep breathe out, kurasa pfungwa zhinji dzimwe dzatauya takatakura, kurasa pfungwa dzeupenyu kupinda pamweya. Kana tichipinda pamweya sevanhu vematare, tichida kudzika nedare, tichida kurasa upenyu hwepanyama kumbopinda mumweya, tinoita deep breathe in, deep breathe out, tichifemba kuti tichifemba. Zvinotitora zvotibvisa kupfungwa dziri kumhanya-mhanya dziya dzinofunga kuti rendi ndichaiwanepi, ndichadyeiko nevana vangu. Zvotibvisa ikoko, zvotisvitsa panzvimbo musango matiri muya. Saka tapedza kufemba ikoko kwe10 to 15 minutes, unongozvinzwa wega kuti aiwa apa zvakwana. Inonzi grounding nevarungu. Kuzvitora kubva kwese kunyika, kuzvisvitsa panzvimbo. Tapedza tobata fembo redu, tokanda pasi. Pamusoro yevaridzi venzvimbo, rimwe nerimwe sango rine varidzi varo. Whether tiri Zimbabwe kana tiri kunze kwenyika, sango rimwe nerimwe rine varidzi varo. Gomo rimwe nerimwe rine vene varo. Saka ndivo vatinotanga kukandira fembo pasi. Pamusoro yevaridzi venzvimbo ino, pamusoro yeZimbabwe, pamusoro yeMhondoro, Masvikiro nemagombwe enyika, pamusoro yemadzitateguru angu, Vanasave, pamusoro yeJengambereko, Vanashumba, pamusoro Vavhimi, Madzviti, Vashavi vekumvura, kana unavo vaunofamba navo, pamusoro ndini nhingi, mwana wanhingi. Kana uchizivawo madzisekuru ako kubva pana baba vako, wotaura mazita avo. Pamusoro yeMachembere, tauya kuzopotera, ndimi makabereka Jengambereko, Vanashumba uko. Tinokumbira Vhumbamiro, wotaura zvauri kuda kuMachembere. Vaya vane Machembere, ndipo patinoisa mudhombo pasi perurimi tichipfupira tichitaura neMachembere edu. Tobvapo toenda kuropa. Madzitateguru angu Vanasave, tinochema nerino. Muvhimi uko wesango, tinochema nerino. Vashavi vekumvura, Madzviti anochengeta dare. Aiwa, irwaika nehondo iyo yakati yakasumuka. Zvikwambo zvatakarwisa mudare ngazvisatidzokera, ngazvizorodzwe. Iyo mhepo yakasumuka padare iro ngaizorodzwe. Nokuti kurapa kwakanakira vanorapwa. Iwe murapi, kusumuka zvekwehondo, nekuti iwe vanobvisa mhepo yajaira, pamwe yava ne100 years, ichitadzisa vana kuroorwa mumusha, iwe uya wodzopora. Saka inorwa newe. Saka zvinopiwa kuMadzviti.
madzviti ndo anorwa hondo. Hazvirevi ndine madzviti, asi mudzinza mune madzviti anomira nedare ratateguru vari pandiri. Wakumbirira wapedza, hausati wamboita zvekudira doro pasi. Wombotora woko musango muya uchimbofamba, uchifema mweya wakanaka, mweya mutsva, kunorapawo nokusunungura mhepo dziya dzauya dziri mumafudzi, kufema oxygen iri fresh yesango. Health wise kwakanakira utano. Zvinorapawo mental health, ma-stress anotigara aya. It's also a way of processing tavadana mudare vadzimu takumbirira. Vakuchiuya nemarairwa. Ndofamba ndichimbotenderera, ndichimbosangana nesango, ndichimboyanana naro. Musango inzvimbo yamusikavanhu. Musikavanhu anenge achiturutsa zvake, vadzimu achiturutsa zvavo. Ndodzoka ndogara pasi ndombonyora kamarairwa ndasangana nawo. Mafungiro matsva ndapuhwa ekuti kubusiness uko icho chino chinodiwa kuitwa. Kana kuti basa rauri kushanda iro dai ndavaunganidza vose. Kana kuti madzviti oti aiwa mhepo dzawataura ndidzo, asi kune zveicho chinoda kurwiwa nacho, wombotorawo mukunda nyoka nechakati wombonogeza nazvo, hondo iyoyo isuduruke. Tinozviwana mudare resango. Tapedza zvedu journaling yedu yekunyora marairwa. Tomboridza mbira, tomboridza mbira, tombotamba, tombopembera nevadzimu vedu. Kana pane zvimwiwa zvatauya nazvo, majini aya, makorona, taakumwa navo. Kana tichimwa nevadzimu, tinogadzika rangu korona ratategurapo. Ndikati mwei ndodira pasi, mwai mese ikoko musvitsane nehukuru hwenyu. Kana uchiziva kuti tateguru vakakugara muihomba rume, save ndimi munobata basa mumatare, vambedzi, odira doro pasi. Utikati mwei ivo vomwa, ukati mwei ivo vomwa. Dzimwe nguva ravo iroro unoriona richidonha rega pasi, richiteuka, kuratidza kuti tiri tose mudare. Aiwa, tabva ipapo takuchitsvaga muti. Ndinokurudzira muti wakachembera. Muti wakachembera une wisdom yakakura. Saka muti wakachembera uchiwanikwa musango rawapinda, kana washayawo wakachembera unongoendawo nemumwe muti. Tasvika pamuti iwayo, wava mucherechedzo. Iwe ndiwe muti uri kunze, midzi madzitateguru. Takukumbirira dare redu. Tinotanga nekukanda fembo pasi kumachembere zvakare. Totora chambwa, tocherera muvhu. Kana tauya nechambwa, pamwe pacho tinenge tisina chambwa, tinongoshandisa fembo iro. Tokurukura, tichidzeyazve zvavaturutsa ivo nezvatauya nazvo. Tichitenda kutungamirirwa, kutenderwa kuwana mukana ukutaura navo, nokuti vamwe vanotoshovira kuenda kumasango, asi pane zvinongovhiringa so dziri mhepo. Kwaona vadzimu vakutendera kuenda kusango, zvakunakira. Saka tokanda fembo pasi, tocherera chambwa chavo pasi, toisa zviyo. Significance yezviyo manake. Zviyo zvinowanda, chero ukati ndikunokora zvishoma shoma ukaverenga tsanga unogona kutadza kupedza kudziverenga. Takuchikumbira rakanaka tichimwaya zviyo zviya. Paya patacherera chambwa, tichimwaya zviyo, tichikumbirira rakanaka. Tiri kukumbira makwati here? Tiri kukumbira here kuti basa riwanike? Tiri kukumbira here kuti hombarume iuyewo nemari kumba ichengete mhuri yayo? Tiri kukumbira here rugare? Manake anokumbirwa tichimwaya zviyo pasi. Tapedza totora hari yavo yemachembere. Ngachisava chijairira kungoenda kusango nezvibhodhoro zvemasupa. Mutekaidzwi wematare anofanirwa kuva nehari, wedha dare raitwa kana kuti harisati. Hari inodiwa yekuremekedza vakuru vari seri. Tora hari, tokuturira pasi, tichitaurira ndauya nemavave kutonodzera pahuro, momwaka, mosvitsana nehukuru hwenyu.
Machembere, tinotenda neramunobata uchimenchena zvimwe zvawakaona zvakanaka zvavakakuitira chidoko kusvika kuchihombe, wodira hari zvishoma nezvishoma uchitaura navo paya pawabatira dare remachembere. Ndosuduruka, ndoenda parutivi. Zvimwe chetezvo kumadzibaba, kukanda fembo pasi, ndocherera chambwa chavo pasi, tora chikari, tora zviyosori, ndomwaya ndichikumbira zvirakanaka kwavari, ndodurura hari pasi. Zvino pandinopedza dare remuchembere riri kumadzibaba reropa, pandinonopedzisa doro, ndoti motisvitsirawo kuvashavi, nokuti dzimu rekwababa iri pamwe ndiro rakauya nevashavi, dzimu rekwamai pamwe ndiro rakauya nevashavi. Motisvitsirawo kuvashavi venyu vemusango, motisvitsira kuvashavi vemumvura, motisvitsira kumadzviti, zvifambe zvakanaka. Tati mutonhorerwe, tauya nedonodzo, mosvitsa dare rose ratabata nhasi kuna Musikavanhu. Ururu nemheterwa nezvanza, tichiombera kutenda dare iro. Togara pasi, tofemba zvakare sematangiro ataita, kuteerera marayirwa evakuru. Pamwe uchanzwa kutonhorerwa, pamwe mhepo ichavhuvhuta, pamwe shiri dzinobhururuka mudenga dzichikurosa padare. Vane nzira dzavo dzekupa communication yekuti rasvika. Tapedza kufemba, tokanda fembo pasi, kutenda. Tinotenda nekutungamirirwa nekutenderwa. Tava nenguva yakanaka, todzokera pakati pekutenda. Pamwe unenge uchida kumbopfuurira mberi henyu muri musango, muchimboridza ngoma mbira dzenyu, muchimboimba, muchimbofara navo matateguru, muchifarira dare rafamba zvakanaka. Mapedza henyu kufemba nokuteerera marayirwa, momboridza mbira zvakare, makuzovhara nekutenda. Sawira tofamba todzokera mumusha. Tichinosvika, makope haangaregi kuuya. Kana tabva kusango, hatichina chikonzero chokugeza nemakwenzi, nokuti sango ratigeza nemakwenzi aro. Nokuti mufandichimuka urimo musango, uri kutorapa uri ipapo, uchifambawo nemo, uri kuisawo mushonga wawo mauri. Ndosaka ndichikurudzira kuti paya patinonoita woko, tikaona makwenzi anorapa, ngatitsenge, tichimwa nemvura tichitsenga makwenzi. Ndikasvika kugadheni kwangu ndinenge ndichitsenga makwenzi. Zvinosimbisa muviri. Munhu wematare anodya makwenzi akawanda kuchenura ropa. Makwenzi ane healing properties for the physical body healing properties for the spiritual body. Anorwa. Chenuro iya atinoita inodiwawo nemukati. Makwenzi anorwa kusunungura hondo dzinotevera dare. Saka unofana kuva munhu anodya makwenzi, vana muri manyama misusu, herbal teas tichimwa, guchu rakanaka, because our reproductive system ndiko kunoflowa life force inocreata zvakanaka mupenyu hwedu. Ukaona uri munhu ane ma-STIs, unoda kuzvirapa kusvika zvasunungurwa. Izvozvo zvinopa urombo. The sexual reproductive system, spiritually, womb yemunhukadzi ndimo munogara madreams, mavision, purpose. So your creativity revolves in your reproductive system. Inoda kugara yakachenurwa. Ndosaka tichiramba bonde pese pese, kupa simba kuvanhu pachena. Bonde ngaringe riri mumarriage, ngaringe riri mustable relationship yemunhu wani wauri kudanana naye panguva iyoyo, kwete kuti bonde apo gumbo mumba gumbo panze, zvinonosunga ushavi.
Saka makwenzi anodiwa anonochenurawo reproductive system iyoyo. Ndosaka tichikurudzira futi vanhukadzi yoni steaming inoitwa nevarungu kunyanya, asi zvakakoshera isu kubiwa kwewisdom yedu. Kumbopfungaidza makwenzi anonorapa ikoko, kudzoreredza. Makwenzi anopfungaidzirwa takatanyangira aya anodzoreredza chibereko panzvimbo, anorapa nokubvisa, nokuti pai patinoita trauma inonogara muzvibereko stuck energy inopa kuti tisabudirira. Dzimwe nguva kusabudirira kwedu inyaya yekuti our reproductive system is blocked, which is the portal of life force. Life force. That's why ndichigara ndichiti kunzwa kuda bonde hazvisi kureva kuti pari kuda munhu. Ukanzwa uchinyanya kuda bonde zviri kureva kuti pane chasumuka cheushavi, pane chakanaka chiri kuda kuturutswa. Bonde iroro rauri kunzwa kuda ngarinopiwa kumunhu akakodzera. Kana kuzvisiya zvichiflowa within your system, it's a sign, it's an awakening sign yekuratidza kuti pane chihombe, manake, business iri kuda kutanga, kana mari zhinji iri kuuya, kana handizivi ndozvitanangura sei. Pane chipo chasumudzwa nevadzimu. It comes in your body as a sexual desire, a life force. Saka you need to think spiritually all the time. Semunhu ari mumatare. Saka life force kana yaflow ndinomhanya ndinomhanya kunobikira manake ndisati ndaita bonde racho, because obviously kana uri mumarriage nyama dzikadaro unodaka kunoita bonde. Let's be realistic. But ndisati ndaita bonde iroro ndinomhanya kunogeza nemanake ndokumbirira kuti rakanaka ngarituruke rigare pandiri zvakanaka. Kumbirira kuvakuru ndozonoita bonde rangu hangu kufadza nyama yangu ndarifambisa zvakanaka. It's the flow. It's an energy, a powerful energy to create life in your life. Yekucreata zvakanaka. Pane zvakanaka zvaturuka. It's excitement. Excitement yekumhepo yecreativity yandogaenda taura tinogara reproductive organs edu. We don't have to use them for the wrong purposes. We enjoy sex, but zviri mindful sevanhu vematare. Arina kuipa bonde kana rakachena. Kana taita bonde, kune mai kandiudza zviri very weird. Anzi ndikaita bonde ndinonzwa kuda kufemba. Munonzwa kuda kufemba, saka munogezera. Kwete kugeza mabody parts, kugeza mwiri wese. Munogezera. Kana riri bonde remumba tinongogeza zvedu, kungogeza kwataita nesipo zvafamba. But isusu vamwe hatakatosiya zvokugeza nesipo every day, because tinoshanda nema-energies every day. Tinoshanda nehondo, tinorapa. Matare evadzimu ari deep. Saka munhu anobata matare evadzimu haafanhi kumbowana paanogeza nefoam bath isina zvirimo mukati. Munhu anotekaidza matare, I advise kugara uchikanda munyu imomo. Varungu havanoti mabath salt, macleansing ora salts osaya anogezwa nawo vachizvidini. Mamwe acho akatogadzirwa nemabig brands. Titori nemabig brands ema-bath salts. Akaitirwa izvozvo zvekuzvichenura, kugara energy yako iri pamusoro, kugara frequency yako iri high. Munhu wematare haangogezi mvura yega. I don't encourage and advise that. Ngatigare tiri mudare, kurarama mudare. Kwekuti ndiri kubasa, ndiri mumeeting, ndinenge ndichita tap into myself through kufemba ndovhara maziso. Kuvhara maziso kunoti disconnecta from the world. Munhu achiita presentation yake ndakavhara maziso ndichifemba, ndinononzwa pane pazvinonolenda in my energy space. Zvinonota transform me as a person. Tinoramba vanhu vematare vanoraramira kushandira vanhu nokuvaendesa mberi, nokuti ndo zvimwe zvakauya necolonialism, to create the worker mindset. Uchishanda paunoshanda
tsvaga chipo chawakapiwa nematateguru. Ndecheiko? Ndechekutengesa here? Chipo chei? Kuridza mbira here? Cultivate that gift. Kugadzira zvuma here? Cultivate that gift. Ipenye. Wawana mari kuvarungu, imbeu inoda kudzvarwa. Worarama, yawasara nayo haikona ngoisa mugaba yose, ngaende kunodzvara kuti utangewo bhizinesi rako. Mubato wemaoko, mubato wemaoko, chero musikavanhu anoukomborera nokuti waakurarama mupeposi yako muchipo chako. Saka zvinhu zvimwe zvatofanirwa kutarisa kana tiri pakati pekutekedza matare. Zvinhu zvatinofanirwa kutarisa murwendo rwekurarama mumatare. Kubatana namusikavanhu through nature. Kutevedza tsika nemagariro edu echivanhu. Kuremekedza uremu hwedare. Kusangobatwa muviri. Kusamborapwa zvokubatwa mhanza yako nasawirai. Hakuna dare rinonzi munhu akagarwa nemudzimu abatwe musoro. Kuzvidzwa kwevakuru, ziso remweya iri haridi chanza chemumwe munhu. Nzekwekuti waenda hako kumasaji, watokumbirirazve kuti ndichamboenda kumasaji, wobatwa hako musoro, wobatwa chino, uchirapwa, vari kuziva kuti uri kurapwa. Wapedza wofemba kuchenura nokuti ari kukuita masaji pamwasi wematare. Pamwe anewo zvakamuremera mhepo dzaanadzo, wofemba womborara zvako wozorora. Ngatizvibate zvakanaka. Zvatinodya zvimwe zvacho zvinovhara ziso remweya. Munhu wematare agara achidya pizza, machipsi, KFC, chino. Eat healthy organic food. Zamai pamunogona kurima chikafu muvhu pamunogara. Pamwe vanoti hatina space, asi zvima 2 liters zviya ukadzvara seedlings ako 6 unototana muriwo. Woisa zvima spring onion imomo, woisa maplants 1 nengi green pepper. Unotodya. Eating from the soil gives you life force. You are alive. Zvinoita kuti tirarame nguva yakareba, zvinoita kuti utano hwedu hugare hwakajeka, zvinosimbisa zvematare evakuru. Be mindful of what you eat. Zvimwe zvatinodya zvinototivharira nokuti blokera ziso revatare. Kuenda kumabhawa kunatipa basa nokuti mutsira hondo dzatanga tisina. Tinokumbira kuti mabhawa arege kuwanda pavanhu. Nezvati munenge muchida kufara. Asi waenda ikoko wodzoka, wozvigeza. Wazvigeza, warwa hondo dzanga dziriko kumabhawa. Chimwe chinoda kungwarirwa zvemumatare imomo, mashoko atinotaura. Nekuti vamwe vedu tinofunga kuti vadzimu vanouya vachienda, kuti patinosvikirwa ndo pauya mudzimu uchibva kwaunga uri. Vadzimu vanogara patiri, anogara panyama yedu. Saka dzimwe nguva upenyu hukaoma, unoda kungwarira mashoko acho aunozobudisa ipapo. Kuti vamwe vanonzwa kuti haiwa mudzimu wacho hazvishande izvi, mudzimu wacho uripi izvozvi zvese zvichiitika. Ndataura nyaya yekuti dzimwe nguva jeni inenge ichimbobudisa pachena kuonesa kuti chii chinoitika. Saka uri mugarwi, uri mutekaidzi wematare, unofanira kuva nenzvimbo, meeting place, isingachinji nemadzitateguru mukati memba yako. Whether i1 room yaunogara kana kuti imba hombe. Kana une imba hombe zvakatopinda kunaka. Asi uchigara mu1 room, wana paunogadzirira chikuva, paunoti kana wakugara kutaura nevakuru, unogara pasame place. Hauchinje kuti apo. Nzvimbo iyoyo vanotoita sacred.
immediately vachitoziva kuti apa ndo patinosanganira chitanhaurwa dzedu, vanopaita secret. Paunokanda fembo, paunoisa mavave avo, paunogadzika dziyo dzavo, unotoziva vanotopaita secret. Saka zvadaro unofanirwa kuramba wodzokera pasame place papo mumba mako. Kana uine imba hombe, tsaura nzvimbo yekuitira matare. Paunorengedzera dziyo dzavo ndopanoiswawo magonamombe yaisi nhekwe igonamombe. Ndopanoiswa magonamombe anogara fembo, nokuti fembo haridi kugara riri muplastic, haridi kugara mukagaba, rinodawo kugara mune gonamombe. Gonamombe hombe rinobika fembo richigara rine testi yakanaka. Nhekwe yaunofambawo nayo inenge ichigara ine zvova nechiremerera. Dare rinoita chiremerera kana tisingaisi zvimaplastic tichivaunzira zvinhu zvavo, tichivasvitsa, tichivatengera. Saka kana une imba hombe, ndopanogarawo hari dziya, ndopano zvinhu zvako zvese zvematare zvinowana nzvimbo yaunoita sei, yaunozvigadzika. Kana iri imba diki, unenge uchitiwo uchibata matare wozviburutsa woisa pasi, wapedza wodzorera hako pazvinogara pakanaka. Mafuko haawatywe nesafe. Mafuko anowatywa kumvura, unozvinzwa. Kana ukanzwawo kuti ukabata mafuko unonzwa akunowa, kana kumasema kuti ane tsvina, ndivo vaakureva kuti anowatywa. Haawatywe pese pese. Mafuko anotoda kutoti idare rekutonzvera, kunzwa kuti unosima fuka zvakanaka nakasiwa kunzwa kunge hakunowa tsvina, kunge hakuita sei, vakureva kuti ngaawatywe. Tinogona kumawacha kumadziva sezvandareva. Kune sipowo dzinoshandiswa dzisina munhu wedziya dzejerimani dziya yaivako kare, neimwe yakanzi pure soap muno muSouth Africa, ndo dzinowacha mafuko. Nemudhombo kana nefembo rematare, kana usina mudhombo unosanganisa sipo iyoyo nemudhombo wowacha zvakasimba. Wapedza uchizomasukurudza nemvura yakachena. Wapedza unokwanisa kumananika pazuva wakatarisa kwenguva pfupi womadzorera. Kana uri munzvimbo yakamanikana uye usingavimbi nevanhu vari pedyo, zvakanaka kumananika mukati memba yako. Asi kubudisa pazuva nguva diki diki, nekuti zuvawo rinoenhenza, rine masculine energy yarinoenhenza mumafuko. Akarohwa nezuva anowanawo simba ikoko. Achibva ipapo wokumbirira wovasvitsa. Aiwa, tati tichenureka mafuko enyu ngaashande zvakanaka. Wokumbirira mafuko aya wochimarongedza paanogara. Mafuko anoda kuremekedzwa, kusangobatwa pese pese. Uri kudhakwa nemasahwira ako, hamuna matara amuri kubata, watofunga mafuko. Basa remafuko kuti dzimwe nguva uri kurwara, unogona kupfeka mafuko ako wokumbirira womboswera uinawo. Wotogona kutomborara wakamasunga, chisingazoiti kuita bonde nemafuko evaridzi. Izvozvo izvo watuka dare. Asi warwara unogona kurara wakafuka mafuko. Dzimwe nguva uri muhondo unogona kurara wakafuka mafuko ako, kwete pamubhedha unoitirwa bonde, pasi chaipo, kana pasagwa unobatira matare. Zvinoitwa izvozvo. Dzimwe nguva uri kuswera uri pamba, uri kuklina mumba, uri kuchenura mumba mako, uchiridza mbira, unogona kusunga mafuko iwayo. Patinokumbirira paya, tinokumbirira takapfeka mafuko edu, kuremekedza vakuru kuti vapfeke vasangoshama. Patinoenda kumitambo, tinoenda yechivanhu, tinoendawo nemafuko evakuru. Mafuko haapfekwe sefashoni uchifamba mutauni, hazviitwe sekudaro. Kana uri munhu anofarira zvinhu zviri traditional, unokwanisa kutenga machira kana kuti hembe, kusonesa hembe yefuku raunofarira, zvinotenderwa. Wopfeka hako hembe iya, wosiya mafuko evakuru ari pasi. Mafuko haapfekwe munhu achifamba mutauni achionererwa, ari secret, anochengetwa zvakanaka. Chii chimwe chinobvunzwa nevanhu? Chimwe chinobvunzwa nevanhu panyaya dzematare apa ndechenhekwe. Kana uchitanga matare, hausati wagadzira dzima, hausati wadii, ndiro yemuti inofanira kunge iripo, nhekwe inofanira kunge iripo, bakatwa rinofanira kunge riripo. Bakatwa ndo rinorwa hondo yechenura,
nguva yekuchenura mudzimu. Bakato rinorwa hondo, zvinana tsvimbo, zvinana zvuma, zvinana mafuko, zvinozoitwa dzimu raredzerwa ngoma. Kutenga mafuko wega, wotopfeka mafuko woti ndatozvipfekedza mafuko, kunobvisa chiremerera chedare revakuru. Mafuko anosviswa nasesahwira anoita basa rematare evadzimu. Kutenga mafuko wozvipfekedza wega hakuiti, nokuti mafuko anoshaya chiremerera, uyezve hausi kuziva mhepo yauri kufukidzira kuti yauya iri yega here kana kuti pane mbereka. Saka mbereka inonogarawo mafuko iwayo, uchiona dare riya harichafambi zvakanaka. Saka pakugadzwa kwemafuko pane zvinoitwa nasahwira kuongorora kuti dare rachena here zveshuwa kuti mafuko aya azopfekwa. Saka kuzvitengera mafuko wozvipfekedza kune njodzi yekuti unogona kupfekedza zvese nezvikwambo. Saka pari kuda kuti pane zvinoitwa riri dare zvoitwa zvese izvozvo. Tsahwira wochenura dare, woona kuti aiwa zvanaka. Kana pane makwenzi anodyiswa, wodyiswa makwenzi ekusimbisa dare, wochenurwa. Votambirwawo, vodzanirwa ngoma, mafuko avo vogamuchira kana ari ivo avanoda. Kana asiriwo vanotoramba, vanototi aiwa iri harisiri rangu. Saka matare ari kuda kufamba negwara. Tirege kushoresa kunze chivanhu. Vanhu vechivanhu inzenza, vanhu vechivanhu vanoputsa dzimba dzevanhu. Takambotaura nyaya iyoyi kuti madziva ane nzira dzawo dzavanoitwa. Izvozvo ndichazvitaura hangu mune rimwe vhidhiyo. Apa ndati ndimbopa ruzivo kune vaya vanonetseka vari kutanga kutekaidza matare. Ndimbodzikanawo zvuma zvazvina kuipa kutenga, uye kana paunenge uchiroteswa zvirotibva watonozvitenga wobva wazvipfeka. Zvaunoroteswa zviya unozvinyora pasi kuitira panozoitwa dare ravo rekugadzirwa kwedzimu, unobva wazviunganidza midziyo yavo. Asi ndiro inochengetedza nekuvhumbamira ushavi, ndobasa guru rendiro. Tinotokumbirira fembo toisa imomo, toisa zviyo imomo, toisawo chivhuno kana tichichiwana imomo, toisawo chambwa kutsitsa mari, kuitira nyika yatinorarama yasviba yevakaromba vanopupurutsa mari, vanoti kana vanyange vakakutambirisa mari unongoona usisina, kana kuti watenga mushopu wapiwa mari yakarombwa, kana kupiwa chenji yemari pamwe yakarombwa yakatukwa. Mari idzodzo tinodzisa mundiro tichiitira kuti madzitateguru atichengetedzere pfuma yedu. Ndobasa rendiro nekwekupa chiremerera kuna tateguru. Vanoziviswa zvese zvatavatengera, tovasvitsa nemufaro. Kuti mune mumwe mibvunzo yematare, aiwa moisaka mucomment section. Tinokumbirawo mosubscribe, moshayawo link nevamwe kuti vedu we ini ndakadzidza kuna Save paYouTube kuti rwendo rwematare runofambiswa sei. Hakuna chakaipa pakutekaidza mudzimu, hakuna chinotyisa sezvinotyisidzirwa vamwe, kuti ukangozvigadzira uchabudi mazviri wazodai vanonetsa vanodai. Aiwa, vadzimu vanofambira rugare, vanofambira kurapa, vanofambira kukomborera. Ndo zvavanofambira izvozvo. Saka ipapa ngatifambei naro, titruste futi process yekuti uchitanga matare unotombobikwa kuti uzosvika patasvika apa unenge wamborwadziwa, kutukwa, kushorwa, kuvenga, kusiyiwa nehama neshamwari, wosara uri wega. Vakuru vanenge vachida kuwana nguva newe yekuti ugamuchire dare, unzwisise nekudzidza kudhipenda navo kwete nevanhu. Muva nezuva rakanaka. Matendwa Masawira.